mhuri yezimbabwe ndadzoka zvekare hazvina kumira zvakanaka pari kupisa ende pari hot iko zvinezvi mhuri yezimbabwe paita nyaya panapa Comrade Knox Chivero vari kuoneswa moto nemazimbabweans mushure mekunge vanga vaannounce kuti aiwa let's meet 2028 semazuva ese paplatform yegeza revolution handiti mazimbabweans vane kamwe kakuzhangandira honestly kamwe kakuva ungrateful kavari nako mazuva ano. I'm not sure kuti vanhu ava vari kuita izvi varakashere vari part of those guys vari kubhadharwa vari kutengerwawo madzimotikari nekuendeswa in diaspora nevarakashi. I don't know kuti these guys vari part of chikwata chipi chaizvo but to be very honest panapa chinhu chiri kuitika chaizvo chaichoka ndechekuti mudhara Chivero ari kuoneswa moto ari kundundurudzwa zvezvo zvekupfidziswa nevanhu zvezvia right. Wekutanga ari kutaura kuti zvoni mudhara Knox, stop wasting our data. You are a lost cause. Comrade Knox, even Comrade Geza, the founder of this revolution, could not deliver on his promises. Unozoti zvinhu zvandinoona zvinoitwa nemimazimba soka muri fani andizivi kuti maida kuti uyu wacho adeliver mapromises api because he was fighting. Yes, unokwanisa kupromisa vanhu kuti mirai muone action takuzonodai so handiti but munenge muchida kuti munhu anyatsoita zvekunyatsoita sei because as someone who is fighting ndopa angazoya achita kuti yes I was trying to fight for you guys but ndazorohwa ndini zvinozoita but you unoramba uchimotivate vanhu kuti one day akomana zvinoita tinochigwina tinosumuka tichienda tese handiti ndo zvinomali zvinowanzoitika but yo zvinhu zvandiri kuona panapa ndiri kuona kuti vanhu vari kuramba vachiwedzera kutova ungrateful right. Ndiri kuona futi umwe ari kubvunza ari kuti have you sent your submissions to parliament or you waiting for the deadline to pass modzoka pano maakuchema futi right. Pari kutaura nyaya yemasubmissions musi wa18 ndo pachange pane zuva rachange riri kupedzisira saka vanhu vane masubmissions avo vari kucomplaina nyika yese ari kuita sei munhu wese anongoisa masubmissions ake wese ari against this whole thing anenge achingoita sei achingoenda ikoko saka pari kunzi imimi parliament mambotirai kunovamisa but let's be very honest panapa these guys havana basa nekuswera vachienda kunoisa kanda masubmissions because chinhu chavari kutoda vari kuda zvedambros and I know them very well chinhu chavari kunyatsotaura nezvacho kuti isusu hatiswere tichinorizina nevanhu vasiri kurizina because like panenge pachitaura I remember umwe akataura zvikanzi zvigananda zvinofarira chamisa because vanoziva kuti iwalk over vanoti akaita 5 million votes vanobva vatofara vobva vazviisira 10 million akaita 10 million iye vanobva vazviisira 20 million and vanoziva kuti from there haana zvaanokwanisa kuvaita because vanenge vatoziva kuti vatomudzanya ende munoswera maakungopopota mupedzera maakupopotera iye futi maakungotsamwisana saka vari kunzi aiwa these guys havana pressure and havana kufamba maroots iwayo not sure zvangu kuti vanoda kufamba ipi since vari vanhu kana kuti vari varwi vehondo yerusununguko. Now ndiri kuona umwe ari kuti with all due respect Comrade, I know you just want to say the things that have been said already. If you really had power, mungadai makatochigwina kare apa muri kungoda kupusisa vane simba nekuti muri kufunga kuti havana information. It's rather unwise to think a whole VP is uninformed. Zvangwini ndombozvionera zvangwini zvakamadaka. I don't know. Kuti vanhu vanoda kuti chiwenga chanyatsobuda chiti ndevangu maComrade ndindi nawo amene kuti vanhu vari kuda nyozoda chiche zvezvo I'm not sure right. Ndiri kuona umwe ari kuti Blessed Geza is currently rolling in his grave every time one of these nonsensical videos pops up. Zvakaomba. ZANU-PF is the greatest sanction ever imposed on Zimbabweans on 18th April 1980. When the Second Republic took power, they never announced their plans before action. Too much talking is a sign of non-revolution. Ndo mamwe mashoko ari kubuda kune vamwe kuti muri kunyanyisa kuda kutaura handiti yanze muri kuda kungotaura nekuti ana ID nana Chiwenga pavakatora masimba kubva kuna vamugabe vanga vasingataure vakanga vakanganyarara. But let's be very honest, ngatitarise nyaya yacho the other way around. These are just the supporters varipo pakungomobilize vanhu because zvimwe zvacho ngatisaregedze kutaura kuti motarisira kuti munhu akaita saKnox Chivero ndiye achaenda achinoita anything. Pakatorwa nigirikini kunana pakaitika ma VPs aya
Mnangagwa atingati akatora anything kunana Mugabe because Mnangagwa akatotiza muZimbabwe akatoenda atonza atoenda he was a border jumper saka we don't expect kuti anything chakaita hapana vakomana vakasara vachingokorobhera zvinhu zvava vachiita anachiwengana nani but iye anga akanyarara because ndiye aizoposition pa chinhu chacho including Chiwenga wacho anga akanyarara but variko vanhu vaitauro mumasales variko vanhu vaitauro vachitofambiswa shoko vachitoudzana vachisimbisana zvavaisimbisana but we don't expect kuti the way yakaitwa kumashure yoitwa futi this time because vanhu vanenge vaida kuzoziva izvezvi so kunonge munhu wekuti ari kwamupini wasvotoka kwekuti haatozive kuti ndichadii toita sei chii chiri kuitika chii chiri kunyatsotora nzvimbo some people vanenge vachida kuva informed zvinonzwisisika saka anobva angoziva kuti rekedza tichese titsvage kuti ndiani ari kutaura zvinhu zvinoita se zvinobatika but zvinowanika. Can someone educate me? PG is now spokesperson of Zimbabwe cabinet. Let a comment on our justice. We have people in cells most don't deserve to be there. Meno vamwe dzimwe nyaya dzavo dzavari kusanganisa ipapapa pasi nezvigananda will be there. Comrade Geza lives on. Yes, Geza season 2 episode Baniganjan. I'm behind. Okay, vari kuti Knox madii matiregerera kuuya pano varakashi ndimi muri kuningina mune problem muchishoropodza mashoko evakuru right ndo nyaya yati kutaura vanhu ngavamire kushoropodza mukuru uyu because ari kudaita se ari kuita zvinhu zvinopedza masports anditi mukuru ari kushingirira it's not easy ipapapa ari kutozo life yake haakwanise kutodzokera kuti kunopinda kuZimbabwe paatova izvezvi because akutoona zvakafanana friend yake yakaenda shamwari yepedyo saka panhu pekuti shamwari yepedyo yaenda it's not something chekuti chinoningirikina handiti chinenge chichiri chemafanizi like zvavari kuzoitwa I don't like respect yamuri kulekesa kune madhara aya because chekutanga ndakafarira even pana mudhara Geza the late akatanga acknowledge ma problems avakaita akati takakanganisa isusu tisu tiri wrong mutiregerero because takaparticipate muchinhu cha 2017 without knowing kuti zvichazenge zvichizofamba sei mangwana like ipapa ndikuona pane first demo yakadedzerwa naGeza chakanetsa ndechekuti vanhu vakati hatisi kuziva kuti muchazoita sei hamusi kuzorova paper 2 here yezvinhu zvakaita se zvamakamboita. That was the reason chete yakaita kuti chinhu chisaita se chisazoenderere mberi zvekudaro but haisi nyaya yekuti zvinhu chingatonzi chikutoramba chikatonoramba chakangonostika kudaro aiwa vanhu vangeda kuziviswa. That is the reason because kumashure uko panga pasina ainyatsotaura nezvinhu zvichiitika ende ndikuona vamwe vari kuramba vachitaura zvakanzi why are you so mad sei uchipenga mudhara iwewe siyai mbanje mumwe ari kutaura and akomanaka ameno kuti chii chiri kunyatsoitika nemaZimbabweans. You can't attack this old man honestly. It was good to know the history of Tagwire, how he warmed himself and how Mnangagwa partnered with him, but is that it? Excuse my impatient, but taneta or talk. Is it not better to let us know when you are either mobilizing or informing us of some action? Mzadaro, please, my Zimbabweans, please. Chatoji Kumbiro is depressing. If there was accountability, surely ordinary Zimbabweans would benefit from good hospitals and basic service. Surely. Nyeko ataka madhara ina handisikuifarira. You're right. Kune uyu anoda kuti aoneswe. People like this vanoda kuaddresswa. Anotaura kuti hanzi zvinenge zvichida kuti mimi munhingirikina mungova muchingotizivisa kana maaredi kana chinhu chaibva kana paitwa action. Action yacho inoitwa nani? Iwo wakarara uri kudheni kwako. Ndikatarisa vanhu vazhinji unoona munhu ari under 30 years or under 40 years achiti iwo mudhara iwo uchitoita action first tozouya wozonotaita sei uda kurukirwa nemudhara wekuti akamborwa imwe hondo ekare yerusununguko iwo hauna simba ungotaura kuti mudhara aingaita simba rekukurwira hondo dzacho dzese iwo wakarara kumba kwako shuwa wotoita lazy zvekuexpecta kuti mudhara akuringire
Can't you see that this old man is mobilizing you? He is informing you. Imimi ndimchaza zvamchaita information iyo. Ndimchaboila nehasha, ndimchata anything. Ndimchaziva kuti moitangira papi muchiperera papi nyaya yacho. Not kuti mo expect kuti mudhara uyo anofana kuinga achitoita zvese iye. Anofana kunga achitochimhanya. Komana ngatiite serious. Chero ngirikina yacho yakaramba yakadaro kana ivo vakatoziva kuti ndo the way yamuri kutoita iye muchingoblema iye muchiti mudhara iwo tanga wapinda iye aningirini anongosvika kaiye wacho bva atobatwa. Do you think kuti zvinhu zvacho zvinoita easy? Chero ivo madhara yako vaitoita zvinhu zvakumashure kunana Ian Smith vachinetsana paipai kwaibatwa munhu kuchivharirwa munhu and it was not that easy zvokuti tingabva tatongoti iwe wekaita iwe wakapinda hatitungamidzane zvekupusa kudaro hatidi kutanga tinenge tichipusisana kana kurasirana nyaya ndokurasira nyaya kwatiri kuita maZimbabweans. It's not good. Saka ndangoti ndingopfura nepanapa ndichingokorobherawo nyaya yacho ndichikuudzai kuti veduwe ndo nyaya irimo mumastreets umo vanhu vari kuramba vachiataka mudhara uyu ende zvinhu izvozvo zvavari kuatakira mudhara uyu hazvisi zvinhu zvakanaka ba. Hazvidi kuti vanhu murambe muchingoti makauya makanzi muri Zimbabwe ngationesanei paita problem yakadai so challenge iri kukunetsa ende yakati kana mazonetswa neyakadai nechakadai so ndinhingi azodai so nhingi ndiye akaba pakati motanga kuti tazvinzwa mudhara iwo chita planika munhu woya ukuudzai nyaya yacho obva ada onokurwirai futi saka anozobenefita chi. That is the reason why madhara aripo izvezvi vari kuramba vachiita zvinhu zvavo nemusoro wavo because vanozviziva kuti kumashure uku pavaitoitawo nyaya dzacho idzodzo vachidzifambira imimi you were busy kungoti itai imimi muri pamberi ndimi moda kuzvita makashinga stereke ndobva vatoshinga bva vasvika pakubudirira nawo makutanga kuti tiri kudzvanyirirwa tikuita sei but vakapinda navo vachiita nawo chidhiri chochoka vari kudya vese ndosikuona vachitokudza kuti toda kuchinjana tikachitonga chinhu chitotongawo futi iwo ucharamba uchingopopota uri ikoko. This is the same thing. Kana muchitoda kuti chinhu chimunge muri part of it zvinonetsa izvi zvoda kuti munge mato izvezvi pane pakatozovharwa vamwe tarisa vanhu vakariska life yavo imi mofunga kuti vanoda kusiyana here zvakaita mageneral ese aya tikuzviona here kuti vari kuitwawo zvavari kuita nemumo but nerisk yavakatora ese do you still expect them kuti vanozongonzi atongosiya basa kutongonorara hapana kutongokutorera chinhu choningina ndogara ndichiona mafanizi anenge aitawa navanhu kuti saka chiwenga manje akutodzingwa basa anodzingwa basa nani anomudzinga basa anonge akafirei anotaura kuti saka ini ndakafirei ndakashandira chii pazvinhu chacho kuti mungosara muchingodya hakuna zvakadaro handiti hatidi kuti tinhingirikini ndikona vamwe vanga vari kutaura zvakasiyana siyana. Comrade Knox, please it's not time to keep saying things we see ourselves. What we want is the way forward to this immediately. maZimbabwe zaada kutadza ivi maZimbabwe zika vazhinji vacho ndikona kuti madzakutsa tawanda because iwewe uri kuudza mudhara kuti because chinonyika handiti munogara muchipopota muri kuzviona but muri kunyarara alright imi muri kuzviona mega zviri kuzosvika kunani but this guy paanotaura zvinosvika ikoko kwacho ndochinhu chekutotanga ichocho anokwanisa kunzwisisa futi imi kuti mune muchiti chifeedback asi iye akataura zvinosvika futi kumaofisi kwacho kumusorosoro ikoko kuna vanhu vacho vari kuzviita zvinobva zvatotanga one thing achatoaddressed one way or the other it's either winner or achawina win inenge ingoripo pane munhu wese handiti right. Umwe ari kuti if you try spend another year of preaching without action know that each day they are getting closer to you and you will soon vanish like geyser. The more you delay the more they come closer and closer. Mumwe wari kutaura kuti mudhara Knox ngwarira I think iyi yandibatsirawo comment yake yaari kutaura kuti aiwa pamwe pacho panoda kuti muite se munge muchivangwarira vanhu vacho because zveshukadika kuri kudzimwa vanhu right. This is our zero inheritance and their legacy symptoms of one party state. So basically there is no country left. Many stood and defended the status quo from years whilst watching masses suffer. Zvakaoma wedwe one people are dying. Chinhu chinotondirwadza ndechekuti mafira ari kungoita vanhu muzvipatara ungachaona kuti nyika yakatorerwa munhu umanaka. Comrade Knox, please, it's not time to keep saying pakaipa
ngatisiyane nayo nye because zvingatoramba zvichinetse. But I'm not happy nenyaya yekuataka kwamuri Comrade Knox. Siyana naye mudhara ari kushingirira, ari kutraya kana uchiona kuti iwo anonokerwa itawo plan. Ati maZimbabwe anokaita sei? Because wonaka muchiziya kuti pane madays ekuti vanhu maipressurize Chamisa yo uri kunonoka, Chamisa atezi kusvika ati ndaresigna chimboitaiwo. And aresigna, yes. What are you doing? Imimi after mukomana wacho akaresigna maipopotera patoita umwe munhu anoziva zvaanenge achiita. Isai munhu ari kuziva zvaari kuita wacho hamuneri. You are now quiet.